So guys, asatotanga kushanda zvavo tinambobvisa zvinhu zviri mukati umo tikline vanhu vachitanga kutoshanda basa nekutsvaira mukati imomo. Taenda kwasabhukuwo ndabvako kwasabhuku saka ndavaonawo ndikandovaratidza kuti bhudhi vangu vauya pamwe ndo vachatipendera since mabhidhi akaenda but kungototaura kwasabhuku kuti kunewo muzigomana rasvikawo in case of tomorrow hamozviona ndo zviripo izvozvo. Guys, I told you last time kuti kune mapresents angu akabvawo kuzhe kwenyika. Inini as little as this I appreciate. I will never lie to you. Hamozviona. So ndine magifts. Kune this one. This one. Ndo rakatanga kuuya. Munoiona here baba yekere? Yakatogwa nawashi. Muridzi wacho adi kuti ribude zita rake. Tisabudisa zita nditi? Hatidi kubudisa zita rake. So ndakaya neDHL guys. DHL. So kana ndipewo chipanga chivhuri. So guys, present yatone almost 3 weeks iriko kwaHarare. Washi ndiye akaenda akanonditorera this present. Nditi. Ini ndakuvhura present. Handizi kuti munei bata washi. Sealed. Oh, and you right. Nje vakabva kuzhe kwenyika iyi anogona kusiyana nemunhu muZimbabwe. Texture nditi 2-ply. Iwe nhasi ndotofuka maiwe zvazvorema. Harisiri futa riti but maisi papa tezviji chirara chomi mondigwira godo aitwe simdzamdenga chomi icho yakasiyana simdzadivi kona tikona usazonyanya kutasvina mumunda weiti mumunda wei nyarara shero nyarara. Guys, ndakakura sura nenge zvinodziya kwete zvishoma taraone nhasi ndodzirwa ndo apa zvinoita Mwari zimadengo kwakatonhora kuri kuchiva ikoko rorema rinorema iro racho ndibata ndega nema rorema Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndini chomi nastapuwa jira rakabva miri kwamakungwa unozodiko iwe kani ndio wakuforekani handigoni kuvata pasina na because ndikavata pasina asi mutende mumwe muchandifila muchandiona shamwari rorema my blankets Baba Diboni mutambo yewatanga mutambo. Maisi bandi chiwa guys. Ndinere Jesu. Takwenda ku section B. Party big. Rore majire. Ndimwarero. Ndindezosera Jehova kuti ndichakwira yakira ndege ndiri mukati mejira. Unuzodeu. Icho. Right. So Papa Jehovah, and see Jiram. This one, guys for the people. Show them. Waisa mbuti. Waisa mbuti. Ndapinda nalo mukati. Hazvina hazvo mhaka. Regai ningotenda. Iri rakabva UK iri jaketi ikire. Asi richagoshandira richatoshandika.
waita chido wachiti akandoricollecta iri kandoricollecta asi wakatibudisa muchibhokisi kugosuwa sei ini murizindi anofanira kutosuwazve murizindi aifanira kutosuwa hani mazviona guys inaiwa ndiblame iwe asina chakanaka iri maizondifila jagi iri guys this jagi but unfortunately rasvika ratsemuka ranzi rarovera mubhazi ratsemuka zvokusvika mukati unfortunately harichagoni kushanda ndofunga kana takutoita zveuyuka zvemauyu acheke anenge ada kuiswa muzvibhokisi worepa ndo zvazvezvida but ndangotenda jagi iri motona itori nyowani is still new but sorry zvako munhu akandipa zveshuwa akabva naro kuuk ndokwaakatonditengera former landlord vangu vekuwindsor park ndo vakandigifta this jug saka vaitondivapa vakasvika ndasati mbozoti wakauya ndobva vatonditishera uri kupi ndane present yako da kupa jug kuti hoti ugopota uchibhoilisa jug ni mvura yako yokuzvidziyisira muhoti water bottle richaita here kana ratsemuka wacho harichaiti pane chinhu charirovera chinhu 1 so iri jagi iri apa chachakanaka saka rarovera uyekera zvinoiwanikwa ndo zvavapo so ndanga dangotaura kuti rakabvawo from my former landlord wokuharare hamozviona tidesina kunesana nevanhu ndakabva zvakanaka pamba pavo ndakagara pathing almost 1 year ndikazotama ndakuinda kugokwe kwandiri kuti izvozvi handizivi kuti ndoti ndogara kwere kana kuti kwandinopota ndichishanya hangu pandine ndamboitawo furi ndichida zororo ikoko ndo vakandipa this present rejagi my former landlord havana kuti nditaure zita ravo this uyu andipa gumbezi uyu guys I want to tell you one thing vakatanga kundifollowa havana kundipa mvumo yekuti nditaure kuti ndiani ambozviona uye kuti nyika ipi havana kundipa nzvimbo asi yakabva kuri handiti ka kazodarika chandozancho kuti yakazodarika nemudubai asi yakabva kwayakabva present iyi so ndakatozoudzwa zvakutosvika kuzimbabwe kuti ndine present yandatumira ndowanzorespekta privacy dzevanhu saka vakatanga kundifollowa ndichiri muslender ndichiri kuisa malipstick nevhudzi rakareba kudai ndoda kuvatenda ndo one of the shemarian vakamira neni kubva ndichiri kuthailand ndichita zvekudzidzisa zviya kusvika ndadzoka kuno kusvika ndakutanga karomberombe kusvika ndatangazve kuita pick up my feet kusvika izvozvi ndakunzi futi ndiri munhuwo zvakare ndakuta kunge ndine direction muupenyu hamozviona ndo vakandipa gumbezi iri ndoda kuvatenda. Thank you very much, my follower, my fan, for supporting me for the past 5 to 6 years. Tiri tese kusvika nhasi ndazowana this present. Mwari wakanaka. Section C. Tupende nyaya yarasikaliza. Roda kusa pakanaka chile. Tupende. Ndise pakati. Right. Compressor. Ichi guys ichi. Washari kuti ndiye anditengera ichi. Asi handizivi kuti chi. Heu kuno uchikombesa chi. Mepos. Pai. Ndiye ndibudise ndega present yangu. Handi wakanditengera. Kaizonei guys from Mwashi. Tora zvimwe zvasarira. This thing. Wanati vanhu vechirume zvoshua vanenge vatumira. This thing. Mochiona chese here guys. Chabva kuna Washi. Mina I'm confused. I don't even know kuti chi. Muchiziva meziba. Nacho kuna tite demo. Chapa chocha jafuti mapawa maika. Mamsina tase kuti mwana chimwe chirume humu. Ndakuti mune zvinhu wani. Guys, we are fambai baba yake. Yes, no futura sara imu.
Mukati futi. Oh, tichemweya. Ufana kutondidzidzisa ndini ndega musi wacho. Asingapedzi zvira. Uri kutipedza. Uyeza kuona kuti tango mukaita chinyi. Ukazonyanya kuripedza. Aiwa. Asi kana shanda vini. Ari usazonyanya kuripedza. Zoshanda. Right. Right. Wodini. Choita manje. Sinzi muri kumwa misha kunuku. Nodi. Nokolekta panapa. Hapa. Kufanya kudai. Kufanya papi? Ichi. Fikira. Kuzikisasasi. Ukwakuchi. Oh, dzokeredza kufanya futi. Oh, kufamba kudai so. Then kuzakisasuri. Kudai. Ndosundira futi ndoloka. Mukadzika muri. Moya panapa. Pavhiri renyu muri. Kutenderedza. Kutenderedza. Muvhura boneti. Unovhura boneti. Chirungu. Wochinodhonzana kubva kuno uku. Ore. Alright. Yachiona apa ndidzidzisiwa. Kuresha yacho iri pachi 200 chi. Iri pachi izvozvi. Iri pa 3 anofunganiswa pa 450. Mavhiri angu. Ma 450. Ma 300. Vanokwanisa mwere. Munhu uyu anopenga. Uyu munhu anopenga. I 300 inofanira kuiswa mavhiri angu ini. Nai Mwari wedu. Toenda up. Guys, this is the best present. You be kumusha kokore. Ndinere kuda kopi yangu Mwari we. Chirungu sewe. Asi ranga rakangowandisa zvana. Mimi ndakawandisa. Rakawandisa. Ndakangosvika kupera mweya pa. Ndinoda budisa pa. Rakawandisa. Thanks next question. Saka ndande kutse saka tota ndifuna makurodi. Makubalanza moga manje amshasiro mchida kupi. Kuma uyu achinditorera mari yangu. Saka pedza usazvimati ovhara. Mati? Amati ndengotesa mweya pa. Saka izvi zvinhu achisi chaipo zvakutsiva. Saka ndotakura nechimona. Indai kure mwamukani vandiona ndakabata. Ngandione kwenye nyika yeZimbabwe. Ndini ere Mwari we. Ndi Mwari we akanaka. Ni Mwari una Zimba. Chibhokisi ndambokoti radio. Ichiyo. Ndi pasi petirade mchana. Pasi. Tirande ndimshi. Kudzika. Mchana. Saka uyo unoseta sei kuti rasvika patirande. Unoona, ndinongodzime zvita pame. Sei kubatire. Yesu. Yakutisa. Ana kwenzere. Iwe, yapfura. Yesu. Iwe. Vanondiguta. Ndoko ngobvisa mwentisi, kubvisa ntisi. Zvalose. Varesi, kuti wo izvo nyanya kukabatiti. Yaitiwani kuno. Ichika shinatsa kwanisa. Apa ndo chirungu zvechi. Chirungu. Zvakananga nawo. Iri ranga radzika. Batidze, mbobatidza. Mishini wenyika. Ipaipu mazibu.
Ile mbati